sei ndadzoka zvakare nenhau ya muratu the rest regai tangaita musipo musipo unoratidza kuti tanga tiriko ku beach in the spirit of rose. Oh, so when did you get them sipo? That's again, they get them sipo. Nekuti, come on, come on. The way I did it, no, kuti, kunesho, shirim, zimbu, kukap. I didn't know. I was shocked. I was like, what is wending away? What is there and what is not there? Nekuti, skadi kuriwa nema. Kwangwaka oma. Van, kwangwaka zira van. Kwangwaka kune shuo, shere munu. Tashamisika, apu tuna I am still in shock. I am still in shock. Nekuti, is this happening with our Zimbos? Because, when ashinjwa, damis kure kuti. And I got the Zimbos, they didn't support Zimbos, they don't do this. Ah, Zimbos were and that's the guy did it. Dashamisika, is not going to put it. Whoo! Come on, you're sure, Murapa, I'm going to skip the paper. I remember cutting me, Motamiaka, that's not in that booty. Never don't have a wig. Baga Bagata Niki Minaji, I remember Pepe Bagata, you ever go get a dog, Baga Massacre. I see, I didn't know to Munus, but you may go round. Good 10 days, eh? Merry go round, merry go round. Munas 10 days, and it happens of 10 days for members. Eh, do you come to see in this day, Chida? Munu kwa kutangu tutucha chua ashwa mbachi tinda upi mkanime manu. Munu kutenda mbezi pamsura ina sana. I've never been to Cappa. I've never been to Capetown. Sana nisikuti ku Capetown kwa yansa vita sezo. Kwa nita paondila pa TV nasa. Nita paondila pa TV. Kwa ndo shinika shiketa ku Capetown kwa chowano. Jito simu kwa chwina. Nipa mbiru wa chow. Ita mkatumu ya meme. Kila mechwe zimu muma. Meme kukulu nziku sae dibe. Ina chono nzichi. Asi. Uwe. Na kutu wa shikapa kufisa wa maski. Wafisa shikapa kufisa wa maski. Wafisa shikapa kufisa wigi. I don't know. I am confused. Don't go sakuta. As you know, Musika no wonder on a gun. Anzu ye checky check. Yanga yichitange black and white. Uyum dabo wonder was life that wonder bakatik. As my dad's glass suri. They got Iowa. Musika no will be very, very. Interesting. Nekuti even ni papita mura mukati me stadium. Mimo muya mea stadium. Yeku bichi I. Musika na unda otomu wana chibudikira. Anga alipo enaga live selfie. Whether you like it or not. Iye ndiye mua. Deja wana watanga na pekutanga. Wachipinda mukati me me mungu kutu wana. Kati matiti. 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 Oh. Hakumana. Kendo ndite musipo shakare. Do maglaza no sefa kupi. Kubichi ya etikati. Gati musipo shakare. Come on, how come I come? Why am I standing zero anyway? Because it's so shocking. Munu guru shoshu relevant. Why go? I am still shocked because I wasn't expecting something like that to happen. Kuti muzimbo, I don't know something muzimbo like that. Ne kuti biri pongo zema mazima munozikisa mazima. Because oh, can we say this at the code? Get me or families, kittens. Vaninga variko comment section. Vachi beba moto. Now do variko gumzwana. Nasa wajita kunona. Ato suti. Waka sanga ni rasa wana mungaliko. Yo, vama chifala wana. Chitama se ufime mwana. Chasa wajita zeche kutika. Pakuzo buda mwokono buda. Munu wa sema. Kuiso hapa mafuzi. Bamba pende kete. Bamba pende kete munu. Kutasho kusimba. Bamba mwana kutu. Kwa siku buda mground. Mstedi ya mwundi. Akomana, kendi chofuti musipo, nekuti kusengba, jasika zuti, unurugu nato, tuliko mbamu sari mba fuzi kutu, uve bachua, uka bebanu, musipo. Musipo for that action ya, ituko ipapo, yandi kata sika mbuiti. Kasi, inga shaka umu mbuna, zuka shiko, pangu mbuna, bako na isesko, pangu mbuna, gulo, bako na isesko, toku mbusa neshi, muso, zishiti, tsara, pangu, kutu, is this happening? Is this a real thing? It's critical. I don't know why, but I'm not going to say yes. I guess, yay! Hey, yo! Kudash, what do you know? I think I'm a predicate, I'm a predicate, I'm a chitter. Pass on the Guraguna, I don't have a set in the good person to go to the baton. She must on the shower to tell it. I'm a shovel to you. Vaishko wa msorupi mutape. Vaan mafanza wewe agu utangutele. Vedwe mota chifamba. Vaan chifamba chimanya.
kumanya zvikwadi uchidzingirira mota kuti tsiri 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 uchimanya nayo mota chete uchimanya nayo uchitevera chete ukati why can't they leave me? I cannot be left alone. I have to go with them. Ndio zvaronga achita nhaya vanga chimenya nayo ane angu yambo tobatwa mumaoko kauchi ko vanhu ava vakatsikwa zvinozvizi musipo to those people vanga vachimanya vachimanira murava kati memota imomo. Simple for them. I said, I'm going to go. So, I don't know. Like I said, I've never been to park. You know, the joy, not all the carpet. Sakandi so kuti traffic yange yakawanda kana kuti nowanda sei kusiti iyoyo especially on a Saturday like this. Vanhu vachimirira vasingaoni mota kanatuti zvavachatsikwa zvevanhu vachimanyira kunotora seufi mota dzimwe dziri sure dziri kutira uku vanhu vanongomanya chete uya musikana wedhiresi rake renga rine black and white ndiwani pedza how she ended up asvika pao kunojegera pamota iyo iya I don't know asi chandozvanje kuti at the end of the day wajegera. How? I'm confused. Wangaripo, wig, yaki kanangeri wig. Akubwa niyenge kanamba shaka simba. Kanangeri wivi, amuwe wakasona. Nekuti wivi, yaki anatombo yita pasa na yo. Iye wanga kango jengi la chete pa deshi budi. Popa, ni mama wangwa kubatiwe kuti. Ah, alright. Iye changa kimoda ise ufi jete. Nothing else but ise ufi. Wana kundi zokera, zokera, yomba chila mkutokera. Waka inda pepe, waka tuwa sewa. Ndikati, ayo. Hey, ugundo kunonzi kusapotiwa kukoma na akadanza kuti sitatu akangadzirira mai mwana. Hadzi kuti zvazofamba nesi hazvo asi pekupesera ha paka paka ipa paka kava yeva katirege tinde kupika macomment section. Regai tiite zvakare musipo to this lady anga ane dress rake remutsara weblack ne white iye wazvivarisa wanga akapfeka bikini yakanga kachena zvakabata ndikura nhema. She was prepared for the beach way and futi anga awashingirira kubva ku beach wangu ari kusvika kubata dashboard kubva ipapa kusvika atora picture chete. Musipo for you. I don't know kuti anonzani but regai ndimupe musipo wake. Musipo for musikana iyi wamanya hawamanya wamanya sazvingamboiti nevamwe vese vacho vanga vachitera nemota suri vachingoda seufi ava tavapa misipo katirege tumboenda kumacomments kuti tizwe kuti vamwe vanga vachiti chii kumacomment section uku pamusoro pechiitiko chakadai vamwe vakati wow mura is loved vamwe vedue zvikanzi nevamwe zvakare unity zvakare ndo inonzi unity iyi vamwe ndo kuti wow, ndo zvinovengwa nevarwe izvizvi vasingata sei vasingakwatiswi ndo avo I am speechless nevamwewo zvakare vamwe vakati CatFamily this is a beautiful shame sitazi for mura to the rarest yes we want to see papa obina I don't know kuti wangu ari peri kwati wangu asipo papa obina handizozivi asi monya uya wangu wanga achisenga ndikandimupe musipo ndandikanga vangupa monya wanga achisenga MaiTt pamafudzi musipo for you musipo ndo type dzemusipo dzacho dzidzidzi kune mumwe type futi inopfuura iyoyi ndo musipo type yacho ndeyekuti zvinhu zvakanaka tinopa musipo like that vanhu vanga vachivevha ivavo tichavapa zvakaka musipo wacho zvikanzi nevamwe zvakare wow patiently waiting zvedu vamwe vakati mazhuva oshe makatendeka jesu singing zvedu in dedicated voice vamwe ndiwo kuti zvakare yei pakaoma one love murandakadzi ndizvo nice mazimba pfekai mamaski ndevamwewo avo sei musi kupfeka mamaski zvikanzi true cousin calling from god ingoi MaiTt MaiTt wozodei MaiTt munorema shuwa hona chaunga chose icho nevamwe mura makapinga zvikanzi nevamwe zvakare those saying tswina fokofo who doesn't know us zimba zichiri tswinya nevamwewo zvakare zvikanzi those saying wati vari kutuka nemiwo zvikanzi I love you mura nevamwe zvakare vamwe ndovakuti nice been waiting for this live since ameno vamwe ndovakutiwo this just shows kuti vavharisa murata une calling zvizhinji siyana nazvo and stay focused don't let people pull you down stay strong to yourself and be you always unodiwa mhani haudhiriswe zvekumhanya ndemumwewo usho mabridemaids madadisa kwini sichata kutakurwa pamashoulders zvokwadi zvikanzi nevamwe zvakare fairly unbelievably you are very loved
God bless you, Muranda Kazi. Nevango Shakari. Ah, I'm not shata. Vangova Kati Shakari. MaiTt tiba pizza, my supposed to pay a Capetown up. Wed, I know him, Kazi Uyu. Kappa ya dadisa, Nevango Shakari. It's beautiful to see fellow brothers and sisters happy around you, our own. Very good. MaiTt same, Nana Ningiva no plug a crowd. Fairly wabandu, Mura to the fullest. Nevango. Zvikanzi, yei, varume varipowo zvakare, yei pakaipa. Hasi kuti kuda kwevanga kutanzwakadyiswa kuti vanga vachida kundoonawo serebravo. Next time she must have show, vanoita mari. Vanga kati mura unodiwa hako, Kappa yabuda. When God says yes, no one will say no. Nevamwewo zvakare. Zvikanzi nevamwe. Chachakarembesa kani. CatFamily yepaKappa yakanyanya. Ndatomboti kumbareka ini, lo munodiwa mura nevamwewo zvakare. Zvikanzi, yei. Vanovenga shaw, but this is nice. But next time UK, the one more, because ah, I'm not sure to check that you go not, I'm watching to do Shakari, Pongachi Manamota. But who is she or Tosha Missika? Me or me to the world. Hands are she tend up a goody, which is a top pitch, nanny, no one of our postcards in our way. Hey, police is get also quoting a Marema and Dangus was one, but no one much to one. But when I catch Shakari, oh, my pets are must post essay. Divamwa was kanzi ush we love you, we love you. CatFamily yepa Kappa, yakanyanya na tomboti ameno pamwe vadzokera kana kujobeki divamwa zvakare. Musika na West Tribe di dress arambisisa kudzika zvachose black and white made it. Like I said kuti ndamupowo kana musipo musika na uyanga wakaoma zvake. Vamwe vakati zvakare neme po yemu Capetown amungwarire kutakurwa divamwa zvakare. Zvikanzi itoshaura ini korasi chaiyo chaiyo vanhu vapabatisisa ipapo ndevamwewo zvakare. Kana hazvina kushata, bless you and the people who still love you despite negativity or they keep it going. That's your calling, mundu wabantu nevamwewo zvakare. Kana hazvina kushata, chirega tigoita chi musipo kune everyone waindawo kundofunga kwanga chiti MaiTt tikati gatiche musipo. Sipo for one, but I'm not sure. Saka, kai mboti ndo zvese zvananga ndangoya nazvo hangu muvideo ino kuti indangoshamisika. Zvokana ndikura nhema zvangondishamisawo asi hambozvona ndangoshamisika kuda zvaiitika but ndasina zvoni. Saka hatizvizi kuti kune vamwe vachazvikwanisa kuzviita here zvakaita saizvozvo zvaitwa namura. Kana kuti ichi chinhu chani chamaimburai chechechete ndangori magirazi edu isusu tanditoriko kubhichi asi akavhunika kudero tanga tiriko. Tichingoti amenowo tichingoonawo tichitamba witness. Saka ndichangobatai zvakare pachikamu chinotevera.